Ini ndakamirawo sasawira uyezve ndiri muzvikuru kumapato ose ari kukwikwidza musarudzo dze2018 election. Ndatindi kuzivisei kuti urongwa hwedu huchazofamba sei musuyu. Chitunha chedu, sarudzo dzedu dziri kuitwa musi wa30 sezvandareva 30 July mumapolling station akafararira neZimbabwe yose. Kwatakaregistra kuvhota ndokwatichange tichivhotera. Right. Urongwa hwakamira sekudai so. Kune vachamukira mangwanani. Tandichingokurudzirwa kuti tigeze, asi haisi nhau hombe kugeza kana kusageza. Zviri kwamuri vanokwanisawo kukupura kana kukwesha mazino, kwanisaiwo henyu. Wasvika paya pachinhu chekutanga, kana paane queue tirikukurudzirwa kuti tijoine queue kuitira kuti tisaite mvonga mvonga. Sarudzo dzinoda kuitwa zvakarongeka, saka wosvika wojoina queue. Vana gogo uyezve vana sekuru vabve zera tinokurudzirwa kuti navo tivape mukana vavhote, vapinde vavhote kutanga kuti vakwanise kuzorora zvavo itsika yedu kuti tinoremekedza vakuru vedu. Asi wapinda iwewe kutaura maghetto youth pamwe chete nevose vachazoenda vanovhota, chinhu chekutanga kuchadiwa chitupa kana kuti a valid passport. Ndopandirikukurudzira paya kuti usakanganwe, kunyange wamukira sei, chero wamhanya mhanya sei, usakanganwe kutakura chitupa chako chemuno muZimbabwe kana valid passport. Izvozvo zvakakosha, zvichatodiwa. Wapinda paya waratidza chitupa, uchaenda pauchachekwa zita rako muvoters roll. Pane tumapicture turipo, but iwe concentrate stereki nekako ex wako kana bhebhi rako rinenge riri panext hazvina basa newe, concentrate more on yours. Wapedza izvozvo uchaenda pauchapiwa tinoti your BP kana ballot paper. Haisi chirwere, it's ballot paper. Ballot paper uchapiwa matatu, uchapiwa ra MP, uchapiwa ra president, uchapiwa ra councillor. Wapiwa mapepa ari matatu zvadaro, uchaenda pauchaipendwa chigunwe neinonzi indelible ink. Itsva mwaka uno hakuna zvekunyika chigunwe, tiri kupenda neinonzi indelible ink, ndo ichange ichizoshandiswa. Tiri kukumbira vane maartificial nails mogara mabvisa nekuti munozodzoswa. Wapedza kudaro uchaenda pane yatinotiyo secret booth. Ndayambira vanhu kuti hakuna kamera, hakuna CCTV, hapana achatora serial number, hapana achazoziya pawavhotera kana wapinda private booth iyoyi, musecret booth iyi hapana anoziva. Ndini ndataura. Wapedza kudaro uchaenda pauchanokana, asi mubooth umu, rega nditange ndambobata booth. Booth unogona kutanga nekuvhotera MP, wovhotera councillor, wobva wapedza zvako na president. Kana kuti unotanga na president, wopinda pana MP, wopedza na councillor, zviri kwauri. Wapedza kudaro wopeta mapepa ako zvakanaka, mabpi aya, maballot papers, wapeta-peta. Uchabuda panze pana atinoti maballot box, uchanosvika uchikanda rekwa president, rekwa MP nerekwa councillor. Wakanda kudaro uchange uchitenderwa zvako kubuda, pasina kana mumwe chete anozoziva pawavhotera. Sarudzo idzi dzinofanira kuitwa murunyararo sezvatakabvira kare tichireva. Hapana achaziva pauchavhotera.